Kristo mukatenze hakutum ewe nendo one mono ndo mumba iwe henda sangagale muyezishina iwe mira segamba utari semani o iwe gamba
esifubeni mangizwe uthi kimi ungesabi kuwena mangizwe uthi kimi wena ungesabi kuwena. Vanhu vaMwari ndokukwazisai muzita raJesu. Tinotenda Mwari nemikana iyi ari kutipa yekudzidzawo pamakumbo ake. Tinotenda nekuchengetwa nenyasha dziri kungotiringana mazuva ose oupenyu hwedu. Mwari ngaaongwe nevhangeri rinoramba richitikokera mukuita zvakanaka. Munamato wangu kuti pamuri kuteerera muri kwamuri, Mwari wakuitirei zvaanoitirawo shamwari dzake. Mukati menguva ino tichadzidza nyaya inoti hurukuro mazuva ano. Hurukuro mazuva ano. Vanhu vari kutaura, hakuna ungazviramba izvi. Vanhu vane nyaya dzavo dzavari kukurukura. Dzimwe ndedzekuti dzikatanga hadzitoperi. Vanhu vane zvinetso zviri kuvaremera paupenyu. Vakatanga kurondedzera ngano dzeupenyu, pamwe pacho misodzi inotanga kuerera. Kune vanhu vane nyaya dzavo zvekuti pamwe pacho anotoshaya waanoudza nemhaka yokuti haachawimbi navanhu. Ukamuudza anoswera naro muraini. Vanhu vane hurukuro dzavo dzakasiyana siyana. Saka Mwari wachitibatsira tichadzidza tose tichiona kuti ihurukuro ipi inofana kuti ifambwe nayo mumazuva akapera zvakadai. Ngatinamatei. Baba wedu ari kudenga, mai wapo muripo nouchazowapo. Tinokutendai nekuti itsika yenyu kutaura navanhu venyu. Tava pano kuti tinzwe muchitaurawo kwatiri. Zvese zvinobata upenyu hwedu, zvinotsiurawo kunyange chitema chakurumbira pakati pedu, dai zvingarapanurwa nekuiswa pachena neshoko renyu. Kana takunzwai imi muchitaura, tirarame sekutaura kweshoko renyu. Tinotenda kuti munesu uye muchatiitira zvakanaka parusando runo. Kunamata kwedu nekutenda muzita ramuponesi wedu Jesu. Amen. Luke chapter 24 verse number 13. Pazuva irero vamwe vaviri vavo vakanga vachienda kumusha wainzi Emmaus, wakanga uri kure neJerusarema mastadhiana 60. Bhaibheri rinoti pazuva irero vamwe vaviri vavo vakanga vachienda kumusha wainzi Emmaus. Varume ava vakanga vachitaurirana pamusoro pezvinhu zvose zvakanga zvaitika. Bhaibheri rikuti introducer kuvarume vairi vari parwendo, vari kufamba vachibva Jerusarema. Varume ava vakanga vaona kuti hurukuro yavaida kuita yaisaita kuti vaitaure vari muJerusarema, nekuti makanga muzere waJudha wakanga wasingadi kunzwa pamusoro paJesu. Saka varume vanoti kana tichinge todzokera kumusha, tichati titaure pamusoro pezvatakaona nezvatakanzwa pamusoro paJesu. Saka Bhaibheri rinoti wakanga wachifamba wachitaurirana wachienda kumusha weEmausi. Varume ava vari kubva kunoiteiko kuJerusarema? Zvinonzi kwakanga kuine mutambo wePassover. Vanhu vakanga vaenda kunobayira Jehovha, asi chavasina kuziva kwaiva negwayana raizobayiwa richibvisa zvivi zvenyika. Saka sapamazuva ose waifungidzira kuti wari kuenda kumutambo wePaseka nechirayiro, wodzoka wachipfuurira mberi nenyaya dzeupenyu. But havana kuziva kuti pakuenda kwavari kuita vari kunowitnesa Jesu achibayirwa nyika yose kuti ikanganirwe zvivi. Saka varume ava pavari kudzoka kubva kuJerusarema vari kutaurirana pachavo
waine zvakawanda zvakanga zvawashamisa pamusoro paJesu weNazareta. Saka zvinonzi nezuva iroro, izuva ripi? Jesu akanga amuka mangwanani, nyika yose ikapupura kuti he is risen. Jesu paakamuka, mukatoiwerenga pavhesi ya1, nomusi wekutanga wevhiki, mambakwedza wakauya kubwiro, wakabata zvinonhuhwira zvawakanga wagadzira, wakawana ibwe rakungurutswa rabviswa pabwiro, wakapinda wakashayiwa mutumbu waJesu. Zvino wakati wachakanganiswa nazvo, tarira, varume vaviri wakamira nawo wane nguo dzinopenya. Zvino nokutya kwavo wakakotamira pasi nezviso zvavo. Ivo wakati kwavari, munotsvakireiko mupenyu pakati pavakafa? Haapo pano. Fungai zvaakakuudzai achiri Garirea. Saka zvinonzi wakanga wamukira kubwiro, wachiti toenda kunomuzodza, nekuti wakakudikana kuzviita nomusi wegadziro sabata rakanga rakwana. Saka wakati tichiteerera murayiro tichambozorora nezuva resabata, tomukira nomusi wekutanga wevhiki tonomuzodza mafuta. Saka zvinonzi pawakasvika wakatoona Jesu amuka, musakanganwa kuti pakanga patombotumirwa mauto kuti aenda achinorinda bwiro waJesu anomuka. Zvakaoma kurinda Jesu anomuka, munhu waMwari, nekuti kana tichiwerenga zvinonzi nomusi wakadzika angirosi, masoja akanga akarinda bwiro havana kugona kana kutarira kubwinya kwake. Zvinonzi wose wakaita sekunge wafa. Jesu anomuka akakunda rufu. Kumuka kwake kukaita kuti namarumuko wose anotevera agoneke, nekuti iye wakamuka kuakafa. Ndosaka muchimunzwa muna zvakazarurwa anoti, tarira, ndakanga ndafa, asi zvino ndiri mupenyu, ndini ndine kii dzerufu neHadhesi. Anoendera mberi achiti, ndini ndakanga ndiripo nouchazovafo, Alfa naOmega. Saka Jesu akamuka kuakafa. Varume ava nhoroondo vakanga vainayo, asi zvinonzi mukutaurirana kwavaita, hurukuro yaienderera mberi. Zvino wakati wachataurirana nokubvunzana, Jesu amene akaswedera akafamba navo. Varume vari kupa kutaurirana. Jesu semunhu anonzvera akazviziva kuti kune varume vari kutambudzika pamusoro penyaya yangu. Hawana clue pamusoro pemafiro angu. Vamwe vacho vari kunetsekana vachiti zvino zvichazovei. Musakanganwa kana uchiwerenga kuna John. Zvinonzi vamwe vadzidzi wakatombodzokera pagungwa reTiberias, wakatanga kuredza howe, wakati zvekutevera Jesu hazvina maturo, tarirai watisiya. Jesu anovatevera akawana Pita anomibvunza mibvunzo, anomubvunza mibvunzo yakamunetsa kwazvo. Pita, unondida here? Sekunge zvisina kukwana, Jesu akanga ari kuedza kuvasimbisa kuti musatya varume, misheni inopera kana imi mazvimisira kupfuurira mberi nebasa. Saka musachema sevamwe vasine tariro. Ndinokutumirai mweya munyaradzi kuti akupei simba mukati mebasa iri. Saka varume vakanga vachitaurirana pamusoro pezvinhu zvakanga zvaitika, vari kushushikana. Jesu anosvika ndokutanga kufamba nawo. Zvinonzi pavaifamba akabatikana kwazvo nenhoroondo dzaipa. Ndorangarira kuti vakomana vakanga vaine nhoroondo yemusi weFriday madeko, wachiona Jesu achiroverwa pamuchinjikwa, zvichiitwa nemunhu waakasika. Pamuchinjikwa pakanga paine mapoka anga akawanda anga aripo. Paiva nevanhu vainzwira Jesu tsitsi, paiva nevanhu vakanga vasina clue yekuti ari kufirei, paiva nevanhu vakanga vachimuseka. Pane vari kumuseka hazvishamisi, pane vamwe vanhu vakatomboitirwa zvakanaka naJesu, but nhasi vari kudaidzira vachiti ngaaroverwe zvino pamuchinjikwa. Hazvishamisi kuti pamuchinjikwa apa pakanga paine vanhu dzakanga dzitori mbewewe,
wamwe dziri mheta makumbo. But Jesu avashanyira paupenyu, akasiya ngano yeupenyu hwavo yotaurwa zviri nani. But wari kumupozera wachitaura zvavanoda, vamwe vakamunyomba, vamwe vakamutuka. Musakangana kuti pamuchinjikwa ipapo panga paiwa nembavha mbiri, imwe iri kurudyi, imwe iri kuruboshwe. Imwe ikasarudza Jesu palast minute, imwe ikamumhura pachena. Musakangana kuti pamuchinjikwa paiwa namasoja akanga aripo, waida zvinhu zvaJesu but wasina basa naJesu wacho. Saka varume ava waiti wakarangarira zvakaitika, waitondera nhau dzepakauvhari, worangarira Jesu achishungurudzwa, achifamba akananga paGorogota, nzvimbo yedehenya, akafamba nenzira yaitenderera. Pakazongowanikwa umwe murume akamubatsira kutakura muchinjikwa. Patiri kutaura nyaya, varume ava vane nhoroondo yaJesu ari mukotiyadhi yaPirate. Pirate achipa chidaidziro chekuti ndokusunungurira yani, Jesu kana Bharabhasi. Nyika yose yatungamirwa nemweya yetsvina namadhimoni achidaidzira nenzwi guru, vanoti tisunungurei Bharabhasi, kwete Jesu weNazareta. Jesu akarambwa pachena. Varume ava pavari kutaurirana vane nhoroondo yaJesu akamira pamberi paKaifasi, vanhu vachimuramba, achitongwa nedare rakanga risina fenesi. Torangarira Jesu akamira ari pachoto, Pita chaiye achimuramba, achinzi ndeumwe aifamba naye. Pita akamuramba pachena. Kana nchirangarira zvakanaka, varume ava pavari kutaurirana vane nhoroondo yaJesu akamira pamberi paEniasi. Kana nchirangarira zvakanaka, varume ava vane nhoroondo yaJesu ari muGetsemani, Judhasi achitomutengesa, ouya navarwi navakuru achiti ndiye wamuchaona ndichitsveta ndichikisa, ndiye Jesu wacho. Ndorangarira zvisikwa zvese zvedenga zvakatarira drama rikuitika panyika, wachiona Mwari asina chaakapara. Jesu mhosva yake mukaitsvaka, kuda munhu akanditarisa, but iye munhu wacho asina basa naye. Jesu uyo anotaura muna Johani, tarirei wadikanwa, tava kunziwa nawaMwari, zvichigere kuratidzwa kuti tichazovei. Tiri kurangarira Jesu arimo mubindu, achirwadziwa, achifungidza kuti wadzidzi wachamira naye panguva yekunamata, apo akatesana nemuchinjikwa. But varume vanorara hope ndokumusiya ari woga panhamo yake. Jesu angadai akati mutadzi ngaafire muchitema chake, but anoti zviri nani, tiende pamuchinjikwa, nekuti akanga aona mutadzi wararama 2023, kuti akasafukidzwa nenyasha idi muchinjikwa ungakona. Saka varume ava vane nhoroondo yaJesu, kunyangwe mararamiro ake achifamba achipinda mudzimba dzavatadzi. Vane nhoroondo yaJesu achiporesa vanorwara. Vane nhoroondo yaJesu achibhabhatidzwa naJohani. Vane nhoroondo yaJesu yemabasa ese omutsa akaita. Saka vari kunetsekana pavari kufamba, vari kuti saka zvichazovei kana zvadai. Hurukuro mumazuva iwayo yaiti he is risen, Jesu wamuka. Saka varume pavaifamba, hanzi mumwe wavo wainzi Cleopas akapindura akati kwaari, ko ndiwe woga here ugere muJerusarema somutorwa, usingazivi zvakaitwamo mazuva ano here? Jesu anovabvunza achiti, nhaurirano yamunoita ndeiko? Hurukuro dzamunoita apa ndedzei? Zvikanzi ndiwe muenzi here? Uri mutorwa here muJerusarema? Hausi kuziva here riri kutenderera kuti Jesu wakatambudzwa akafira mumaoko evatadzi? Uri mutsva here shamwari? Apa havasi kuziva kuti vari kutaura naJesu wacho. Saka zvinonzi akati kwavari, zvinyiko? Vakati, zvaJesu weNazareta waiva muprofita, une simba pabasa napashoko, pamberi paMwari napavanhu vose. Wane zvinobatika zvekuti Jesu uyu waiva nesimba pabasa napashoko, pamberi paMwari napamberi pavanhu, uye kuti vaprista vakuru navabati wedu wakamisa kuvatongi. Wane nhoroondo varume ava yekutongwa kwaJesu, hapana chavasina.
but vanokangana kuti akanga vawimbisa achiti kana nchinge ndafa ndichazomuka nezuva retatu nekukuunika wakomana wakakanganwa. Mwoyo ikaenda kure. Asi chandinofara ndechekuti waitaura nezvaJesu. Hurukuro mazuva aya yakanga ichiti Jesu wamuka. Varume vari kunetsekana, vari kushushikana, vari pakurwadziwa, but kunyangwe zvakadaro wane hurukuro yaJesu, vanofamba nenyaya yaJesu, kunyangwe vari pakusuruwara vachirwadziwa nerufu rwake, but still message yaJesu akamuka wanayo. Imi hurukuro yamunayo mazuva ano ndei? Kasvika kumabhabha nhasi, hurukuro dzavanotaura varume ivavo, mukadzi wese apfuura vanokomenda. Hurukuro mazuva ano ndedzei? Vanhu vane nyaya dzavo. Ukanzwa vachitaura hurukuro dzebhora, anoziva timu yese line up, hapana chaasingaziwe. Asi ukamubvunza vhese yerubhabhatidzo, haana kana nerimwe. Ukamubvunza pamusoro paJesu anouya, haana nyaya inopa tariro kunyika yawira muchitema. Hurukuro mazuva ano ndedzei? Ukaona vari panyaya dzavo, rinonyura wachitaura. Ukasvika pano varume, ende kana paine vanhu vasinganonoki kujairana, varume wakangosangana, mumwe abva Bhuruwayo, mumwe abva kwaMutoko, dzinongoklika, but hurukuro dzacho tererai munzwi ndedzani? Ende ndoshamiswa nana mai wekwedu nana mbuya wekwedu. Vanoti kana wachinge wasangana, zvichida ndewekumamisha, vari kuenda kunochera mvura, vanokanganwa kuti poto yasara pamoto. Vanotanga kutaura zvekuti kunyangwe neshiri inouya ikawaka dendere pamusoro pavo, igokandira, igoita manyana, wachingotaura chete, poto igotsva. Hurukuro mazuva ano ndedzei? Kweicho chinokubatanidza ichiko? Wasikana wekwedu kana vari musaluni, vanotaura dzese dzemudzimba, vanoziva zviri kuitika kwakakwirira nekwakadzikira, vanoziva dziri kurira mazuva iwayo, vane current affairs. But ukabvunza kuti pamusoro paJesu anoponesa, hawana kana nechimwe chinobatika. Hurukuro mazuva ano ndedzei? WhatsApp yenyu imi, hurukuro dzainadzo ndedzei? Ipo paunenge uri paWhatsApp muri muchechi, vhangeri richitsva, hurukuro dzaunotaura ndedzei iwewe? Zvitsva nezvipi zvamuri kutaura, mharidzo ichienda mberi? Hurukuro mazuva ano ndedzei? Ende kana uda kuona kuti Satani atinyangira, keeping late hours, ukaiwerenga mubhuku Letter to Young Lovers, ukaiwerenga Message to Young People, inombudisa pachena kuti pakutaura munguva dzakapera, usiku kune vanodanana, zvinoatrakta nguva yekutadzira Mwari. Ndo paona nditumiro wakashama. Hurukuro mazuva ano ndedzei? Nenge mchigara nemwana wabereki musingazivi kuti aparara nebedroom, apa makatotarisirawo mombe yeumai. Hurukuro mazuva ano ndedzei? Kamunzwa achirondedzera zviri kuitika munyika, iko zvino anoziva zvakaitika kuUzumba, anoziva zvakaitika kuCholocho, but ukamuti titaurire pamusoro paJesu anouya, haana kana nyaya inobatika. Hurukuro mazuva ano ndedzei? Chandofarira varume ende vanondichallenja, wakati vari kufamba, vanoti hatina imwe nyaya tingakurukura, wakauraya muponesi wedu. Vanokangana kuti akanga vawimbisa kuti kana nchinge ndaenda ndichakutumira imwe yemunyaradzi, iye achakubatsirai kunyangwe pabasa, haazokusiyei. Anotowimbisa neimwe nguva, ndinemi kusvika kumugumo yenyika, handizokusiyei. Kunyangwe zvikarema, kunyangwe vhangeri rikakwadzisa, ndichawa nemi kusvikira nhoroondo nyika ino ichipetwa. Vhangeri raunoparidza iwe nderei? Ende unonyatsona nechipo chainacho chekutaura kuti tikamupa vhesi vanhu vazhinji vanopona, but ukazoona zvaanenge achitaura zvina kana maturu. Pamunogara matare ekwenyu aya, munenge muchitaura nezvei? Pamunogara paya gore rapera, makaungana semhuri, iri get together, hurukuro ndeyei? Varume ava
wakadzidza kuti kuita hurukuro yaJesu zviri nani, toshushikana tichitaura pamusoro penyaya yake. Ende Jesu haana kuwasiya. Ndosaka makaona akasvika semuenzi, ende wakafamba naye, wakarotomoka. Ende hamunoti chii chakaita kuti varume ava wataure nekwavasina kuswera, wagotaure dzese nemunhu wawasi kutoziva kuti ndiani. Wakamutrasta zvakadaro, wakafamba naye, wakamuudza zvose zviri kutora nzvimbo. At least waiudza Jesu. Ndoona sekuti zvanga zvakafanira kuti zvidaro, kuti nyaya itizoiparidza nhasi. Hurukuro mazuva ano ndedzaJesu. Toparidza Jesu akamuka, toparidza Jesu unodzokazve, toparidza Jesu unesu nguva dzose. Haatami kuenda kure navanhu. Ende anowimbisa achiti ivhangeri yeushe inofanira kuti iparidzwe kumarudzi ose, chive chapupu kuti kuguma kusike, kurova kuti kana Jesu asati aparidzwa, kuuya kwake kunononoka. Hurukuro mazuva ano ndedzei? Pamunenge makagara kumba kwenyu muchitaura muri pamumvuri, pamunenge muri kumatare ekwenyu kumamisha kuya, pamunenge muri kumabasa kwenyu kwamunoswera, hurukuro ndedzei? Ndobvunzai mwana wechikoro, pamunenge muchitaura paya, hurukuro ndedzani idzi? Ndedzani nyaya idzi? Tarisa uone TikTok yenyu chaiyo inopupura pachena kuti Jesu chaiyo hamumuzivi. Facebook yako chaiyo inokuyanika wakashama. Hurukuro ndeyani mazuva ako? Nekuti kana chiwerenga tinoziva kuti mharidzo chaiyo inonzi evangeliving ndeyaunorarama, yaunofamba. Iwo unoparidza kuti imuraindire kwenyuwe. Hurukuro mazuva ako iri kuti kudii pamusoro paJesu anouya? Hatina kuti vanhu musaronge zvekumabasa, asi kuno vanhu vanongongwarira zvisina nebasa, zvisina maturo, ndo zvinovapedzera nguva, wasingapi Jesu mukana paupenyu. Hurukuro mazuva enyu ndedzei? Hapana chaasingazivi chinenge ichitaurwa paStudio 7. Hapana chaasingazivi chinotaurwa neAl Jazeera. Hapana chaasingazivi chinotaurwa neUnited Nations. Hapana chaasingazivi chinotaurwa kuSADC. Zvese anazvo. Kamunzwa achiteerera zvimavhidhio zvebus stop, unofungiza kuti pane chinozikanwa. Nguva yedu iri kuperera pazvinhu zvisina maturo. Nyika ichipa zvakadai, Jesu anofanira kuti auye, isu tapedzisa basa. Hurukuro mazuva edu ndedzei? Swera muchinyeya wakuru wechechi, muchinyeya maeridha nawafundisi. Hurukuro mazuva enyu ndedzei imimi? Ukasangana hama yako bhizi kuronda nekutaura zvakaipa pamusoro pana bamukuru nanatete, hurukuro mazuva enyu ndedzei? Nonyeya wamwene iwewe, wakaiwa nepitsika iyi, waruma wandinowafarira, wakaona kuti zviri nani kutaura zvaJesu. Saa inopendera nyaya ichiti takanga tichiti ndiye waizotidzikinura, uye pamusoro paizvozvo zvose nhasi rava zuva retatu kubva pakuitwa kwazvo. Varume havasi kutenda kuti amuka, asi zvinyorwa zvinotaura pamusoro pake, kurova kuti havana basa nebhaibheri racho, asi vanoclaima kuti Mwari utinomuda. Varume ava vakanga vatone meseji inobatika pamusoro paJesu, but havasi kutenda zvaakataura. Kana Clopas tikadzokera kunorondei kwake, zvinonzi aitova mukoma waJosefa baba waJesu, saka aisafanira kushaya nyaya dzaJesu, nekuti mwana kauyu panyama ndo zvavaitaura. Vamwe vanoti umwe mudzidzi asina kutaurwa waifamba naye. Vamwe vanofungidza kuti Peter, but tinomuziva Peter, kaPeter aiva nenyemwe, aingoti pakangotaurwa chinhu ndiye anomhanya kudavirira. Saka nemhaka kuti Clopas apa ndiye akatanga, haasi Peter. Vamwe vanhu waibatikana nezvaJesu, wakanga wasipo pavanhu waiverengwa savateveri vaJesu, but wainyanyobatikana pamusoro pamararamiro ake nemisheni yaakawinga panyika ino kutsvaka chakarasika. Saka vanoti ngatipedze rwedu nguva tichitaura pamusoro paJesu anoponesa. Nguva ngaipere tichipupura pamusoro paJesu
anonyaradza. Nguva ngaipere tichitaura pamusoro paJesu anopa tariro. Nguva ngaipere tichitaura pamusoro paJesu anowaka michato yaputsika. Nguva ngaipere tichitaura pamusoro paJesu anouya nekukasika. Rega ndikuudze munhu waMwari, Jesu paakamuka waiwapo vanhu vakataura nezvake. Iko zvino akativimbisa achiti ndoenda, asi kana ndaenda ndonokugadzirai pekugara, kuti kana nchinge ndodzoka ndikutorei pandiri nemi mugovapo. Tichine tariro yekuti kana achionekwa Jesu, idi tichatorwa toenda naye. Zvanga zvakadii munhu waMwari kuti mumazuva akapera zvakadai vanhu vachipedzerwa nguva nezvinhu zvisina nebasa, vachipedzerwa nguva nenziyo dzisina nebasa, vanhu vachipedzerwa nguva neshamwari dzinotaura zvisina maturo. Dzidza kugara pamakumba aJesu unzwe kuti anodei. Kana wanzwa, chienda unodzidzisa vamwe. Kana isu takoka vamwe, watakoka wachakoka wazhinji. Jesu karekta yake yoratidzwa maKristu. Kana achizoonekwa tofanana naye. Kana uri munamato wako, Mwari wekudenga akukomborere, akuite zvakanaka. Ngatinamate. Baba wedu ari kudenga, tokutendai. Tinotenda nekuti kupupura kwenyu kunotibatsira kuti tizive zvatinofanira kuita nenguva yakafanira. Tiregererei patakambotaura neupenzi. Munototaura neimwe nguva kuti tichazvidawirira pamusoro pezvose zvatakarehwa zvisinei nekuponeswa kwavanhu venyu. Hatishuwiri Mwari kufa rufu rwakadai. Tibatsirei tigone kurondawo nhambwe dzeupenyu hwedu tichikuraramirai mumatauriro, mumaitiro, upenyu hwedu husapopota pamberi penyu. Tinotenda nekuti matinzwa kunamata kwedu nekutenda muzita ramuponesi wedu Jesu. Amen. O Jesu ngetandu ukwazi Ngichelabanye bomusa bathole ukukolelwa owenza ukusifela okunye ngoJesu Jesu yena mina wango phela yena ngami wazithela ngoJesu mangifundiswe neyakhi ingqondo ngaziswe moyo ngcwele Kristu okunye ngoJesu okunye ngoJesu yena mina wango phela yena ngami wazithela nayu Jesu mangizwane nayu Jesu ngithandane izwe izwi lakhe kimi likhuluma konke kimi okunye ngoJesu okunye ngoJesu yena mina wango phela yena ngami wazithela ngoJesu nabukhosi ize ngihlabelo Nkosi ibabaza ngingajuli ani udlu lokuthula okunye ngoJesu okunye ngoJesu yena mina wango phela yena ngami
popote noenda pasipo asimuponesi achazo uyaje kutoka umambo wake ariku uyane kukasika jesuje ariku toka Devafami wake vachazotora apo Jesu ouya makuwa hekare apo manorara wafafani wakafana Kristu vachazaruraje anomuka achapona pamwe na Jesu ariku uyane kukasika Jesu je arikutoka devafami wake vachazotora apo Jesu ouya tichasangana kumusha wekudenga tichaimba nekuponeswa vaponesi vovachava pasirese vana matemambo wedenga ariku uyane kukasisa Jesu je arikutoka devafami wake wachazotora apo Jesu ouya haleluya ameni je haleluya nekudawirati tichashika na matasimbira kufaradakara topeka mbiriye kudenga ariku uyane kukasika Jesu je arikutoka devafami wake wachazotora apo Jesu ouya haleluya ameni je haleluya nekudawirati tichashika na matasimbira kufaradakara topeka mbiriye kudenga ariku uyane kukasika Jesu je arikutoka devafami wake wachazotora apo Jesu ouya